Hello. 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 Shuno naimi ma live pa diaries muno masiva guys anongo chinja pane ava varutoti ndine nyaya yangu todi todi guys pane vamwe imwe nyaya yako ya nezuru nyaya yoyo guys he ah zvakaoma nyaya ya nezuru ndakati kuna mai vayo yaimutaure nyaya yenyu moga ha ndati yaimutaure nyaya yenyu moga nyaya yako ya nezuru ndakati kuna mai vayo ma nyaya yenyu ndikuihwisisa Nyenye kanaka chosi asi I inoda kuti chi muye muchimirivire nyai rutise yo guys inyai nike chinzi mapicture vanti pai vanhu zvese everything guys I, asi mayava inava ndifunga kuti pane reason kunyeba nekuti zvinhu zvavari kuti vairarama handika muno South Africa in the hands of a Zimbabwean man and a Xhosa woman hanimaona guys vanhu vane hutsinye vanhu vane hutsinye asi ndakati mama Mina ndi kuhwisei hwisa chete. Ndango kunzwisei nzwisa chete. Mina ndi kunzwisei nzwisei nyayo. Ndisikopa ndina kuhwisei vasi. Mina. Ndina kuhwisei vasi ni namba indika. Ndosa za proof of picture. Proof of picture. Mina ndi kusila nae. Pasipika lidu la kafaka. SIS MELLY makadi ndini amene kana makambonzwa kuti ndiri nonzi yedi ndaimboshanda ndikujobheki ikoko ndakatouya kuno kumuswa 4 April zvakaitika ndezvekuti vanhu vandakataka kushandira muswa 2 March zvakaitika zvakazoitika muswa 18 March zvakaitika ndezvekuti vakandipa tokaita kunge tumasweets izvo rari redragi rekuti ndivhiringe ndadzozva kuti chii chiri kuitika nditi right saka ndakuwisa inzwisa ndika ndakuwisa inzwisa yenyaya ichi ndakuwisa inzwisa kumberi ndakati uyai mutaure moga kunyaya ikwenyaya iyi ndakati chiuyai mutaure moga kana mataura imi sezvemave vakadotiza munome esei vakatotiza munome esei ndakachiyai mutaure moga isu toshi kuprotectai nokuti mazivanhu ava nyaya yangobuda kunze uko hapana chachafatotaridza kuti anything ndimi because mai vakataura nyaya ishi handiti mai waka nyaya inoinkuda tunenge tusuits so twakapuwa tudragi handiti maona tudragi asi muzimbabwe men ushu nemuxhosa lady right mina ndimbotanga nekufunira ngekiri varikuti varikuda kurerukirwa nenyaya yavava tozongopinda mune iyo ive kumbodanana nembavha muriko here vekudanana nembavha uko vekudanana nembavha murimo here mucomment section hai hai ma muri sei vamai ndiri nani muri sei SIS MELLY ndiri right ichiko chanetsa sese upenyu wangu horoma ei Kutaura kuna hanzi nawe
kuita kana zano andina. Mm. Ndakauya muno mu 2014. Mm. Ndauya muno mu 2014 ndakanga ndakaroorwa kurungwe. Ndaroorwa kurungwe ndakazorwara ndakazoti murume airova yese simunongonzwa. Mm. Murume airova yese kuti ndai hapana munhu angasingaziva kuti ndairohwa sei. So ndorega rega ndaitoti ndikarega kutsamhire so ndorega rega vanhu vaitoshaya kuti chichaitika. Saka ndakazotanga kurwara ndichingobhidha 2003 ndopa ndikatanga kurwara ndichingobhidha zvese ndichiti ndakangonorapwa zvokupora zvichitanga zvichingodaro. Zvadaro ndakazoenda kumusha kwamai vangu. Mai vangu vainge vakarohwa nomumwe munhu handikana kutombodzidza ndaivegara nambuya vangu. Tikarana nambuya vangu vakazoshaika kuti ndazoturwa natete vamama vangu ndokwandikazoenda kunogara kuurungu ndokwandikazoona murume ndakarohwa ndisi mwana mudiki ndisina chandaitombozivi. Saka ndakazoti ndadzokera kumusha kwana mama 2014 ndipo pandakanogara ndaurwere huye hwaramba huchingodaro ndaramba ndichingodaro. Ndakazvina ndigoenda kumusha ndanorapwa ndangosvikanorapwa zvei 1 day chaizvoti manhu tongopora. Mama vangu vanga vadzoko kumurume kuye kwanga vamukoma vanga varohwa kuya vakugarawo pamusha. Saka ndakaenda ikoko ndikatanga kunogarawo ikoko 2014 iyeyi. Murume aishusha sesimeto munoziva kunonzi kushusha aiti kana achida kutanga kurara neni aitanga aisa chigumwe chake. Ichi chigumwe chake changa chisingabude chiri chinyoro chikabuda chiri chinyoro wairohwa uchinzi wahura kana kuti anotanga achinhuwidza. Kana achinhuwidza aigona kukudza kuti kuzasi kwako uri kunwa makondo kana kuti zvo unyoro hwabva kupi. Ndaitotanga kurohwa ipapo. Saka izvozvo zvakaenderera mberi kunyange pana ndiri kumusha kwamama vangu kuya kuya. Zvadaro 2014 iyeye ndakaita maricho ndikatora pasipoti. Ndatora pasipoti ndikauya kunoku ndichingoti svikeiwo kumesina ndabva ndabirwa mari yese yandaida kuhodha yandatengesa kuchibage pangu ndobva ndazofuta. Saka ndodii ndodzokera futi kuya uku kumusha kwana mama kuya nekunetsana kwandaiita naye akauya vakabva vanditi ngaadzingwe adzokere kumusha kwake hatimudi pano. Ana mbuya kumusha kwamama kakuhanzvadzi dzavo ana mbuya haakero ngaadzokere kumusha kwake hatimudi pano ngaadzokere nemurume wake kumusha kwake nekuti achatiitira zvimwe pano nemurume wake. Ah ndakati kundodii chitega ndiite zvokuhodha ndipandaya kunesina tamba ndabirwa mari yese. Kwava kuine mwana wanzobimwe wemukoma wamama kwari kunoku Cape Town kwandiri. Kwakubva ndadaro ndobva ndafunga kuti ndoita se ndakasara ne $15 ye-99 pandauya kunoku ndobva ndatanga kushanda 2015 ndobva ndatanga kushanda muna January. Ndobva ndati murume chouya kuno tichishanda tese kashatibatsirane ndiwake musha apa ndakuka kuti ndakasiya vana vangu kutambura kwandiri kuita vana vangu ndosvika vanozoita. Ndakangoshingirira ndakati ndichingodi ndingoramba ndiri pamunhu wangu iyeyu. Ndobva ndadaro ndamuti huya akatinini handiuye ikoko because inini ndikauya ikoko musha uri kuno unoparara. Ndobva ndatanga kuvaka SIS MELLY ndakatanga kumutenga stand mumagunji township iyeye ari kumusha ndichitumira mari ndichienda kumusha ndichidzoka ndichienda kumusha ndichidzoka. Handeta kuti pakuda kuti ndichiita plani zvese kukanzuruni ndakasiya plani pandikaenda yanga ri April pandasiya ndaitisa plani. Saka yanga sati yabhadharwa kuti itorwe izoenda kwavanenhekerikina kunonzi kunoyuvasta racho. Ndobva ndasiya ikoko ndakazodzokera ikoko papera gore zvichinzi tumira mari iye zvinezvi vanhu vari kuchera foundation tumira mari iye zvinezvi vanhu vaapapi iye zvinotumira mari ndichingotumira mari iyasisi. Ndakatumira shuwa 2017 pandakasiya plani 2018 ndibva ndazodzokera muna August ndakaona plani iya ichiri kukanzura mari iya pasina mari yandakakanyisa zvidhina SIS MELLY ndakatumira mari yekukanyisa zvidhina. Zvakato ndikatoona hofoni yakatsva vanhu vakati ndiraikisa ndikatumira mari dzavo. Ndikatumira mainzi ndeyekutakurisa zvipitisendi chii zvese ndikatumira zvese zvozvo SIS MELLY pandikaenda musa 2018 ndakuenda kuti ndichinoona kuti zvinhu zvaapapi ndichinoisa silapu ndakaona plani ichiri kukanzura.
kusina kana chiripo, kusina kana chakafamba. Ndasadaro ndikasvika nehashi. Ndikasvika ndikanoona zvinhu zvisafana, ndikatanga kuendera fambira plani yangu ndikadii. Ipapo angatove nemumwe mukadzi wainge akugara naye kumusha kwemukadzi yeye pamhiri nepamhiri periko. Zvidhina zvese zviya zvandikakanyisa zviya zvanga zvatovake imbe yemukadzi yeye, because mukadzi uye paakazivikanwa kuti ari kudanana nemurume wangu, hama dzake dzakabva dzamudzinga anga asina murume wo ari pamhausi aine vana vake. Zvikanzi iwe wakudanana nemurumuridzi, iwe wauchagari pano, tsvaga kwokuenda. Iye murume wangu atotanga kupika zvidhina zvangu zviya nengoro yandakasiya ndatenga ndichirwara akatanga kunovakira mukadzi uya. Ndasvika ndikaona zvinhu zvese zviri pazero. Ndikasvika ndikaita bhizi, ndikatenga zvidhina futi nemari yandaiti ndonoisisa slab. Ndikatenga zvidhina futi ndikatanga kututisa marivhasi ndichichi hatichawirirana kapa. Ini ndakuitawo zvangu, iye akuita zvake, hapana chataura nemumwe, ndikubhizi kuita zvinhu zvangu. Ndaa madhezi angu e3 weeks dzangu dzee dzakwana akusatipaiswa silabhu iyayi. Ndobva abva aenda kundimangarira kupolisi. Zvikanzi zvone mukadzi uyu hatisisiri tesi, asi ari kuvaka stendi yangu yandikatenga. Mapurisa zvamene kuti zvinenge iwo kana kuti munyama wangu yedzisisandizivi. Ndikasvika mapurisa akatanga kunditsvuka akati, ndimama imimi makasiya murume makaenda kujoni mukatanga kushandisa murume achikuchengetera ivana, izvino makuvaka stendi yamakatenga muchiti ndeyenyu. Stendi yamakatenga muri pamwe chete ndeyenyu mese, hamuvake stendi kana musina kakuwirirana. Stendi munotoenda kusivhu koti munoonekera munogovaniswa zvinhu zvenyu ikoko, nekuti imi mati hamuchada. Ndakashaya zvokuita, ndikati aini stendi yangu ndinotovaka, ndinotoivaka stendi yangu. Ndakapita kerone kuchitenga zvinhu zvangu, ndikandasiya pa3 weeks dzidzi madhirota ndikamasiya akuvaka pasi paipai, vakuvaka kuti vasichizvesa silabhu. Ndichingofukatira ndizvichiuya kuno, murume akabva atanga kurwisana nemabhiridha, vakatora simendi vakadii, hapana chekundakazowana ipapo. Mabhiridha ndakandasiyana mabhadhara ndavapa zvesimendi ne mabhiridha, vakasara chitengesa simendi. Mari yavo ndirandavape kuti vapedzi vasiza sikabhi zvese, vakangoendawo nazvo. Ava vari kupenga vari kuti stendi ndeyavo. Ana sekuru vakati, kana zvadaro iwewo chii, kana stendi wakaitenga nesimba rako siya, because hapana kana makati miende kupisa zvozvino makazvitenga nesi unotongonzi munotozongova. Ndakarwadziwa zvese zvokuti nanhasi ndinorwadziwa. Saka zvadaro stendi yandakaisiya sesimeri, ndakaisiya kutaura kwandikutoita ko, ndakaisiya silabhu simende zvese zvakasara zvakapera zvakadaro. Yakatozotorwa nemwana wangu, ndiyakazoti nini ndoda kuregai ndivakenyi. Ndobva ndatenga imwe stendi mukaroi sesimeri, ndatenga imwe stendi mukaroi. Ndobva ndavakawo kusvika pasilabhu, ndobva ndatsvaga bhiridha. Ndakati bhiridha chindivakirai, ndobvavaka ndichingotumira mari vachivaka. Izvezvi kutaura kwandikuita sesimeri, bhiridha akapedza kuvaka madziro ese, apedza kuvaka madziro ese mukati aivaka musina simendi. Taura kwandikuita sosi simendi, imba yese mukati yakawa, kwasara kunze chete aivaka nesimendi, mukati aivakawo nedhaka. Zvino ndashaya kuti ndinoudzaniko, ndinoenda.